hazvina kumira zvakanaka. Pane bhazi rakaita tsaona rakangoerekana rangobata moto rakabvira. Nyaya ndikusangana nayo pana pamhuri yeZimbabwe inyaya inosiririsa ikaitika nezuro. A devastating bus fire occurred on the route from Bernard Mezike and Manicaland, claiming 7 lives. The victims were pilgrims from the Anglican Church who were on a spiritual journey. 14 people were hospitalized with 3 in critical condition. The accident happened Sunday night in Gandanzara Rusape. The main cause of fire is yet to be told. Our thoughts and prayers are with the families and beloved ones affected by this heartbreaking event. May they find comfort and strength in their faith during this difficult time. Vanga vari parwendo rwemweya ndobva vazosangana nemoto, bhazi ravo ndobva rabatira moto. Ndo nyaya yakaitika mhuri yeZimbabwe pabhazi iro ramuri kuona randiri kuisa apo rakabatira moto. Vanhu vakatorasikirwa neupenyu hwavo, 7 people vakarasikirwa neupenyu hwavo, 14 vari kuchipatara. 3 vacho vatori panguva yakatooma pacritical chaipo kuti it's a do or die, vari patambo. Ndo situation iripo, ndo zvinhu zviri kuitika.